Maita enyu adikani, tasvika muchikamu chekupedzisira umo matinongoswinya chete. Tiri panyaya yekutaura kurwadza kwekurambana. Mimwe michato iri kugurwa, vamwe vagere mumba vakangorambana kare. Manzwa zvikonzero zvakasiyana siyana. Asi regai timbodzokera panyaya yekodzero yambosumudzwa nomumwe mutauri. Nyaya yekodzero haine zvese izvozvi. Vanonzwisisa kodzero havanoziva kuti kodzero hadzisi dzekuti unorwisana nemukadzi wako. Chinonzi kodzero kuti kana iwe une degree uye aine degree motambira mari dzakafanana. Hazvinei newanano. Handitika kunyange kuvana vedu kodzero yako yekuti upinde chikoro, asi iwewewo unofanira kuverenga. Handiti? Saka kodzero ngatiregei kungodziisa pasi riripo kana tiri kumisha yedu ikoko. Ndouya kwamuri Bhuti kuti chamunoda kungokanda kumusha 30 seconds. Zano pangwa une rako. Vanhu vakungoti vakanzwa zvavanzwa pavavakidzani nazvo vari kuzviputsira dzimba dzavo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Touyazve pana Nyandura akataura akati unouya ndapinduka runa murume wangu. Handina kuvinga sadza asi iwe. Ndinorara ndakatarisa madziro sokunonzi ndakafirwa ndakamirira kupa tsvimbo. Varume ngatiuyei ngatigarei mudzimba dzedu. Zingizi gonyera pedyo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Ndomboenda pana mbuya tisati taenda pane vamwe vatauri. Ini chandiri kuona chikuru nhasi uno ndechekuti vana vari kupinda muwanano vasingazivi kuti chinombonzi wanano chii. Taakudzokera kuya kwechinyakare kuya. Manzwa makwenjera vataura kuti taitsvetsva mudzimai kwenguva yakareba kuti vazosvika pakuroorana. Saka vanhasi havachatora zvinhu zvakadarozvo. Ndo zviri kukonzera kuti vakasike kurambana. Nekuti vari kupinda muwanano asingazivi kuti chinombonzi kuroorana chii. Angave mukomana, angave musikana. Mashoko akanaka ari kutaurwa nambuya. Kuti munhu anoroorerwei. Dzidza uzive kuti chikonzero chii. Zvino mazuva ano vari kutiwo ukanonoka kuti hongu aibva aenda nemumwe. Vari kunge vamheno kunge pane makwikwi. Pastor. Shoko ramunoda kukanda kumusha pakurwadza kwekurambana. Pakurwadza kwekurambana ndingange ndakanganisa zvandafambira pano nechandakagarira pano. Ndikasataura kuti kana uda kuroorwa kana kuroora namatira wauchandaroorwa naye kuti wachakuroora. Isana mai vana baba tofanirwa kunamatira ungaa mudzimai wemwana wangu kana murume wemwana wangu. Nokuti ndinorangarira rimwe gore randakazvara matwins. Ndanga ndichiri mwana mudikistereki asi kwakauya vamwe mai vanga vari vechikuru. Vanga tiri tumagava mwedzi turi tutwikitiki. Asi mai vakabata mukomana nomusikana vakatanga kunamata zvavakanamata. Chakanyanya kundibata vakataura kuti ndinonamatira mukadzi wake ndigonamatira murume wake. Nokuti unofanirwa kunge oti nzira yake ichifambiswa makore akanaka kusvika asvike pamukadzi kana murume kwandana naye. Mashoko akanaka. Kunamatira mhuri dzedu, kuzvinamatira zvakakosha kunamata. Vamwe vanozoona kunge vanhu vari kunamata. Mumwe anotobvunza kuti muri kuenda kuchechi manyatsoshupika matambudzika nei. Kuenda kuchechi hakusi kushupika kana kutambura, kutsvaga upenyu. Kana kune vasati varoorana musamhanyire kupinda muwanano munopisa. Dzidzanai musati mapinda muwanano. Ona kunogara umwe wako. Dzidza uzivane nehama dzake usati wapinda muwanano naye. Kana mapinda muwanano remekedzanai, mukudzane, mudanane, uyezve usagara nemwana wevanhu. Imi vanhurume makadziya musoro vazhinji venyu. Musagara nevana vevanhu musina kubvisa pfuma. Endai munobvisa pfuma vabereki vedzimai iwa. Zvine ropafadzo yazvinounza mumereji yenyu nemumhuri yenyu. Mashoko akanaka ari kutaurwa namufundisi wedu. Ndiri kuya pauri kudzidzana kuzivana. Ini ndakasiwa ndine vana vatatu. First born akapedza form 6 last year kozoti mudikane 3 years. Murume wangu anosenzera South Africa akamboenda for 4 years akadzoka ndakangomirira. Ndakarayirwa kumba kwedu kunzi unonomirira. Paakazodzoka ndobva ndikumbira regere ndikanzwisa kuti mumwe wangu anga akanditadzira. Achitaura aiti ndada kuti ndikumharise. Ndaifunga kuti kuseka ndobva azondipa kamwana kane 3 years kamusikana.
ndobva adzokera ndibvaenda for good up to now. Asi ndakatobva mumba ndakaroorwa ndikachata ndikanyatsoteedzera maprocedures ese anoitwa kuti mwana anenge achiitika zvakanaka. Saka ndoda kungodzisa variko nhasi kuti kana zvaitika muupenyu izvozvo zvibate zvichengetedze. Ndikatomira nevana vangu apa yubisho kuti ndo vana vake munhu uyu ndinongokutendai maisamba nekuti vazhinji vadzirwa zuva ranhasi. Amen. Tinokutendai. Dzimwe nguva mufungeka zvinoita seuri kuvatora pamutsetse mumwe chete. Watora uyu ibhinya, watora uyu ibhinya. Ramba wakazvibata, kudza vana vako, chengeta vana vako, ndizvozvo. Asi tinozombowana muongororo kuti vakadaro ivavo vanozouya zvakare vamuchari vachiti ndiendesei kune mudzimai wangu. Ndosaka muchinzwa Mwari vachiti kana vanhu vakuchata vachiroorana muupenyu nemunhamo nechimukukutu ndo nhamo yacho iyi. Munofunga kuti Mwari aifunga kuti kana mumwe murwere angachira flu anoziva kuti zvinozorema. Ndouya pamuri baba. Bhaibheri shoko raMwari rinotiudza kuti kurambana, Jesu akavunzwa kuti tingaita sei nekuti kana nyaya yekurambana zvikanzi nokuda kwoku kuti umwoyo wenyu kurambana nokunge mukadzi wamubata aine achiita cheupombwe chete chete. Ndizvozvo tinokutendai nemharidzo. Tinouya pamuri. Nyaya yewanano igangaidza mukwenyu mezi yavavira mumwoyo, uye kurambana hakungorwadza vaviri varambana bedzi, asi nemhuri kusanganisira nehama neshamwari. Asi nyaya yekurambana haingouye. Ngatidzokerei kumavambo pazvakavambwa tione kuti vanhu vakambosangana papi, vari zera ripi, vakafurirana zvipi, vakawanana nokuda kwerudo here kana nokuchivana. Ruchiva harugari chigume gume semwena wembeva, asi rudo runogara kusvika machembedza. Mashoko akanaka kuti vamwe vanochiva. Rudo neruchiva zvakasiyana. Mumba kana tabvuma kubatsirana, ndosaka kuine vayananisi, ndosaka kuine madzitete, madzisekuru, kuti kana zvogozha zvodzamira ngatirege. Zvino vamwe vakagarira motaka, vamwe vakagarira stendi, vamwe vanototinyorera matsamba vachibvunza kuti nhai ko muchato weproperty ndeupi. Zvino kana wakubvunza muchato unozokupa property hausisiri murudo. Ndoya pauri mukwashongo. Pane pamwe pandinoona inini panenge pane dambudziko bichana. Madzimai vanenge madofo nekuti murume ini handina pandoenda kumaextra lesson. Mukadzi unonzi kuchina, kuchitatu, kupi uri kunorayirwa. Pationa kuti dambudziko iri sei riri kuramba riri rimwe. Iwe uri kurayirwa misi nenguva. 1. 2. Poita pamwe pekuti zvawarayirwa namufundisi zvinodiwa nemurume wamaimufundisi, kwete neni. Dzidza zvandinoda ini. Zvatiri muno mustudio ka tiri kutodzidza zvakasiyana siyana zvatinogona kunoita apo neapo. Iye zvino mumatarisa masangano akawanda vana baba vane zvavakuitawo. Kunotoriwo nenzvimbo dzana babawo vanoita zvana baba zvanachi, hazvisisiri zvechina chete. Pamuri mukupera ndichikombera ipapo maizamba. Zvikange zvaramba ka takukumbirawo hurumende nevemutemo. Takamboisa mutemo kuti tisabatirane mafoni. Chitipawo kamutemo unoita kuti vanhu vambunyikidzwe kuti varambe vari vese. Kana uri mutemo unovadzvanyirira varambe vari vese, zvingave nani titye kurambana. Aiwa ndo mafungiro avo. Handiti ka ndizvozvo. Toenda pane mukwasha. Maonero anenge achiita mukoma wangu nekuti kumakereke kunodzidziswa zvakasiyana zvichida vamwe mungaone nevhudzi mumusoro inonzi outside appearance yamunogona kunitarisa nayo. Ndo zvimwe zvinogona kuita kuti vasikana vagone kundishora. Pamwe anogona mukati wemarasta ndevembanje ndezvakati. Inonzi outside appearance, kuratidzika kwako iwewe semunhu. Zvakare chandoda kubata ndechekuti isusu vechidiki wamukadzi wacho wamutora kupi, makawanana kupi. Autore mutohwe kwachirumanzi ukauya ukadyara muharara ukabereka mabhanana. Watora mukadzi kubhawa uri kutarisira kuti achachinja, anochinja zvevhiki 2 vhiki 3 oenda kwaapa. Aiwa kana tiri mumaisamba show hatina anotadza nai. Munhu wese anotaura sekuona kwake, semafungiro ake. Asi dzimwe nguva ongororo netsvakiridzo hainei kude kwamakawanana. Nekuti hauzive chapinza munhu mubhawa. Mumwe munhu apinda nedambudziko, mumwe munhu apinda nokumirira mumwe munhu akamirira. Vamwe tiri kuvaona vachitendeuka panguva yekupedzesera vachiita zvinokosha. Regai nditi kana toita zvinoiteka munoziva tiri mumaisamba show. Chiringazuva chiya chinawo chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Iye zvino chiringazuva chedu chabva chatsvuka chikakwata. Regai ndikuvimbisei kuti tichaedza kuya nechikamu chepiri panyaya iyoyi, nekuti tiri kuona kuti haina kunyatsopera, haina kubvuraudzika. Regai ndikutendei nouwandu hwenyu. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune vatibatira basa vachikaira chirongwa
Pastor Chabuka, Pastor Machakaire, vamagwenjere. Tinotenda zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisapa.